Zviri sei matraders? Pavidhio ranhasi tichange tichiratidzana kuti tinokonekta sei account yedu yekubroker handitika kuMetaTrader 5. Saka video rinori video number 2. Video number 1 takaratidzana kuti tinodownloada sei MetaTrader 5 handiti. Saka apa ngatipindei apa kuti tione kuti tinokonekta sei maaccounts edu. Saka chinje kutanga kuenda pabroker redu handiti. In this case tikushandisa Deriv handitika. Kunosati wagadzira maaccounts eDeriv, link rimuchi mudescription handiti. Ni video rachona takariita rekuti munogadzira sei account. Saka tiri panapa ndo papage panosvikira munhu wese handitika, pahome page. Zvaunoita manje pane mabutton aya rapa apa handitika. Tine real nedemo. Saka isusu since tiri kudzidzira handitika tichashandisa demo account. Saka ndo pauchanobaya ipapo pademo. Wabaya pademo ichakuburitsira panapa panenge pane pakanyorwa panapa handitika, paarea panapa. Isusu zvachaita tichaenda kuside, toenda pakanzi add more accounts handiti. Tobva taenda pane yakanzi swap free, tobva tadzvanya ipapo handitika. Right, tadzvanya ipapo tobva taenda pakanzi activate account apa, tobva tapadzvanya tobva taisa password handitika. Right, password yako make sure kuti ndiwe unoita sei, unoiziva handitika. Wapedza kuisa password yako ubva wadzvanya confirm handitika. Right, kana wadaiwo so manje account yako yaita handiti, wakunodzvanya apa pakanzi view account apa ndo patiri kuda handiti. Todzvanya ipapo. Tadzvanya ipapo takuenda apa ndo pane mates dzese dzatiri kuda handitika, ndo pane madetails edu. Tichanodzvanya ipapo handiti. Right, muri kuona information yese yatapiwa yakakosha: broker, saver, account ID handitika. Right, zvatakuita isusu tichanodzvanya pekukopa account apa handitika. Deriv.com limited tazvibata nemusoro izvi. Tichanodzvanya takopa namba yedu handiti. Takubva kubroker takuenda kuMeta 5 kwedu. Tadzvanya Meta 5 yedu yakanaka handitika. Tobva tati accept handiti. Tobva taclose panapa, hazvina basa. Tobva tayapa find broker apa, tobva tanyora broker redu Deriv. Saka kana pane mamwe mabroker uri kushandisa ndipo paunongoita sei, paunongonyora ipapo handiti. Paipai tabata Deriv.com limited yedu iri apa handiti, maiona right. Tichaoneka tichinoita sei, tichinodzvanya ipapo. Saver yato yakaita sei, yakatiitira yega panapa handiti. Saka iye yakanzi login ID yeyi tinonoisa apa handiti. Password yedu tichanoisa apa handitika. Saka since takopa kudhara tinonodzvanya tobva tati paste handitika. Isho paste apa. Password yedu tataisa password yeye yataseta yeye handiti, sezvairi, usaite kana any mistake. Right, wapedza obva waya palogin panapa handiti. Maona manje Mwari wedenga achititira zvakanaka. Kune wanga usati waisa like, nguva ino ndoisa like. Tobva tadzvanya login handiti. Taita sei, tapinda. Kana udaona kuti idemo, tatoudzwa demo, zita rako rinobva rabuda apa, mari yako kaisa inobva yabuda apa. Mari ai yakanyorwa apa izvi, it's virtual money, imari yemumhepo yatinotenderwa nayo kudzidzira kutrada. Nyange yakarohwa haunzi dzosera mari yedu handitika. Nyange ukaita maprofits 1 million haukwanisi kumaclaima kumatora. Ndeye kuti tiite sei, tidzidzira handiti. Then tichawanika chinodzvanya
ka notification aka anditi tobva takadzvanya totati enable kudai. Kana zvichinge zvadeo so tinoti makorokoto wa connect account yako zvakanaka pa MT5. Ngatisanganei pa next video ratikudzidzisana kuti kana taloga account kudai zvinhu zvakufamba sei.